munguva yapfuura sengezo Tshabangu anga akanyarara akanga asingatauri, but taona kuti muzuva ranhasi aziva akakomenda, aziva akataura pamusoro pe the upcoming SADC summit. Munoziva sengezo Tshabangu ndiye munhu akanyatsokukanganisa maaspirations evanhu vekugara vemunyika yeZimbabwe, ndiye akamabhaiza ese akaita kuti the vote yevanhu aiwa ive flowed iende irove pasi. Sanapinda mashoko aitaurwa panapa nafake senator sengezo Tshabangu. Ndibva wasubscribe like otina on the bell icon. Tipinda paendo pake anyora achiti this August our country will be hosting SADC nations for a summit where Zimbabwe will be honored to chair the SADC bloc. This is a welcome move that is meant to strengthen bilateral relations between member countries and as the opposition welcomes Zimbabwe's chairmanship. Anobva posta picture yeSADC achiti aiwa seopposition tiri kuwelcome this chairmanship yemutungamiri wenyika. Aiwa munongoziva sengezo Tshabangu mukomana anenge uzongopozisa vanhu anoitaura mashoko kuti as the opposition tiri kuuya tichiwelcome the chairmanship vagari vemunyika yeZimbabwe, but iye people they are confused. Havasati vanyatsoziva kuti sengezo Tshabangu iZANU-PF imposter here kati munhu chaichaiwo opposition, but vanhu vazhinji chaivo vemugari venyika yeZimbabwe havasitofara vakanzwa sengezo Tshabangu zvonzi ataura chakati havatofari nekuda kwemashoko ake. Chiputidzai mumafungiro enyu munodii pamusoro pemashoko aita kuna sengezo Tshabangu. Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu nekusanganwa subscribe kulike onjero tina on the bell icon.